Rwendo runo. Jilly baby ka. Ah, unoziva kuti chii? Inini ndakati mvura ikasanaya eh. rwendo runo tinofa. Ah. Asi Mwari vakatiropafadza. Unoziva kuti Mwari munhu munhu anongotida tese. Taura hako. Aiwa, ngaanamatwe Jehovha, ngaanamatwe eh, mweya nemuzvokwadi. Usatambe nenzara, nzara haiti. Fanika yenguva iya yawaindipaka chitswanda chehufu. Hazviiti. Kochee hanzi inei? Ndangoipiwa ndikaida kuitora tora unondogara uri kumba. Chayako Kana mowirirana na mowirirana nyaya sauri rini? Oh, uri kuti nezvamotaura zviya pamusoro pake. Handiye wamaiti kwai eh, eh. varume. Varume vapi? Pamakati kwai vakaperekedza mwana wake kuNamibia ah, ah, ah. akavata kuhotera nezvikomba uyu. Iwe uri kuti kwai? Hmm? Jilly baby. Jilly baby zvezvi ndakataurira iwewe basi. Ndakataurira iwewe basi une makuhwa ndatokubata. Ungati iwe unotedzera uzive kuti mwana wangu anopenga here? Une magumbo ndabva ndatozvizwa. Iwe mupengo kani. Zvaataura zvese takazvitaratira iri izvo. Iwe ndiwakutopenga uchiteedzera munhu anopenga. Aiwa kana usade kutamba neni izvo hazvirambidzwe. Hazvirambidzwe iwe unoteedzera chero zvawanzwa wangoteedzera. Ah. Mira, mira. Munhu ngaangomira pachokwadi kana uchida munhu mude kana usingadi usamuda. Ndinongovaudza vanenge vanyepera kuvada ivo. Senzeni. Tete Jili. Makura sei Tete Jili? Iwe, kwai wangu wakuita sei kuiwe? Wangu wakuita sei? Kukaruka ndataura wewe. Kukaruka wataura chii? Handizivi wangu. Ndokuudza masecrets asi iwe usikuvunyunyura. Unomuziira kupi munhu uyu? Anonzi ani? Wachingoyaya saru nevanhu asi handimuzivi. Yaya saru yaya saru iwe wako wakutaurei naye? Chaunoziva paari chii? Handizivi mweya wangu ndibata tete. Muru chikomba chake icho chiya chiya ndo chine masaga ehufu anouya pano chimaster farmer. Imi motoda kunzi muri kudyiswa muri kudya chikafu panapa. Iwe uchazviziva. Iwe enda uchiita zvinhu zvisina nebasa iwe. Ye? Handi kuzviona futi zvawaita iwewe. Wandinyadzisa sereke. Ndachida kundodiridza garden. Kurumidza enda unodiridza garden. Ndoda kuriwana garden rakanyorova. Mavona zvakaita muriwo uya. Wadokura. Handakati. Usataura zvemuriwo. Enda akadiridza garden. Ndi mwana uyu ndanyara kuvhunyura zvese indiri kuti ndiri kutaurirawo munhu wandigere naye iye zvese akutaura ndanyara vasikana mwana akaita sendanyara nhasi shit senzeni anotopenga kawa.